baby babu, my baby mama, some baby for fool, catch it for cool, what were we were woo, that they don't do, that they don't do, that they for fool, what were we were woo, that they don't do, that they for cool. Yes, what up everybody, this is Kundai and welcome back to this channel, your favorite channel. My name is Kundai. Right, so Nasnata Neji song in Ndiri Munhu Wenyama, Ndiri Munhu Wenyama, very something like that. Yamko Manan's Poptain. Vakatanga vai live show. Ndopa nakatanga kuisira, ndopa nakatanga kuionera song iyo. Andukunyepera song iya pandakainzwa ndakatotara ndikati akumana song iyi amen. And pandakatanga kudzika ndichitsvaga kuti munhu anonzi Poptain, because ndakatombotaurawo ndikati kuti inanga handizivi, ndasingazivi kuti kune munhu anonzi Poptain, ndasandazva masongs ake akawanda, but I can assure you pandakanza ndakaisa this guy anogona kutiendesa kure nemusic yake. Music yake haisi kutamba nayo. Panenge song inonzi Ndiri Munhu Wenyama yaya ngoma Poptain ka handizivi. Okay, so chakaitika ndechoti nezuro vakaita a certain live video yavaibvunzwa nasister Shema vachinzivo vanga vari kushema TV ngoma Poptain, vachibvunzwa kunzi kuna mudara zvakamira sei chichiri kuitika, muri kuzvita sei chichi, vakataura zvinhu zvakawanda, achibvunzwa zvakawanda vachita inonzi chit chat here handisika kwaShema TV. You have to make sure you go and subscribe to Shema TV and also subscribe to channel yamukoma wangu anonzi Poptain ukwanisewo kunzwa mamwe masongs avo. Right, so pane pavakabvunzwa ngoma Poptain vakanzi naiyoyo chakata tozemba song inonzi Ndiri Munhu Wenyama yaya chicha chambonyanzitika, what really happened. Vakatara vakati hanzi nozvatichika there was a day randakaenda andanyanyonzwa zvakawanda but izvi ndo zvandakanyanzokubata izvi. Vakatara there was a day randakaenda I think kwakuri kumadirirano or something kwavaida kuenda kunoridza, hanzi tatatoburitsawo mari tatopractiza taita sese titoti amada kuimba, hanzi adaenda kunoimba, hanzi akatanga kutengwa nemakeni. Ndisandatomboimba hanzi akatanga kutotengwa nemakeni, hanzi ndakarwadziwa handitika. So I think ndo pakabva pazouya manje iyoyo yekuimbira vanhu kuti amanaka ndiri munhu wenyama, zvinhu zvamunenge muchindiitirawo zvazveka musafunga kuti pamwe nesingazvinzwi. And I've heard so many people vachitaura nyaya iyoyo, fanike mamusicians bozi vanogara zvitukwa vanotukwa mumanhirikino munonzi macomment section pavanenge vachipostawo zvinhu zvavo vachita sese. Kune munhu anosvika achitaura some nasty words, nasty things, and then akabva atanga kutaura nyaya iyoyo kuti amanaka zvinorwadza zvimwe zvamunenge muchitituka patini tichizviona. Usafunga kuti uri kutuka mombe kana kuti uri kutuka kana muti kana chii, hamene mutiwo kana mombe zvichinzwa, but paunenge uchituka usafunga kuti uri kutuka something chisinganzwi zvauri kutuka. Nditoriwo munhu ane mafeelings, and then pamwe pacho pane wamba anotaura ina hangu zvinhu zvazvo anenge achitaura, anenge achipa dadamudadamudadamudadam ina handizozvinzwa hangu because handizivi chirudzi chacho handizozivi hangu, but ozatichika pandonzwa pacho ipapo anenge achitaura nyaya yekuti amana ndiri munhu wenyama, musabva mazoda kuti kanenge uda kuzondinamata so ndakatomboona vamwe vanhu vachitaanzi this is a message here sort of kune mamwe maartist kana kuna vamwe vanhu vanobva vatanga kunonasototi vakutoita kutomera vamene vatova nenyanga mumusoro kana kuti vatovadzike mbada dzadzi. You need to understand kuti unofanira kuva humble and always know kuti uri munhu wenyama. You can make my mistakes, you can do zvinhu zviri wrong, you can do all sorts of things zvinenge zvisingadiwe nevanhu. So I think that was the message. I don't know, what I would do is maybe you find a way yekuti tikwanise kunzwa zvimwe kana kuti what I can say is if you want to know more about ngoma anonzi Poptain pavaibvunzwa nemafans, you can go and check out paShema TV. You will get more information. Right, so did I sound like a Nigerian? Okay, so this song was done zvakanaka. Ngoma Poptain, keep up the good work. So far nacho tangane 10,000 views in around 1 day, in a day, which is a very good thing considering kuti pavaka-uploada video yavo yakabva pakabva pazoita like sort of noise dzimwe dzatichitika, because ndo zvimwe zvinoitika kuti painternet when you uploading something pane time yekuti panogona kubva paita noise noise iyoyo inoitika yekuti paitika iwo paunouploada video yako panobva paiswawo zvinhu zvakawanda, like nezuro pakabva pakandwa video yaJapraiser and papagara paine album raJapraiser ranga richinetsa, pobva pazoitawo dzimwe nyaya dzadzichitika dzana mukoma Star dzananana, saka zvinosvika zvichiita kanenge kufushira, so kana zvinosvika zvichivharidzira unzwisa. Saka I think
izvo zvinonange zvakaafecta, plus also his channel yanga isati yanyanyisa kukura. That's why I'm saying go and subscribe to channel yamukoma Poptain yakanzi Poptain Yardbwoy. I mean, ndizvo ndaona hangu video yachakaupload, handizivi ndo official channel yavo here kana kuti, because ndokurange ndiri kuti nemusubscribe channel iyoyo isiri official channel, but just try to go and subscribe. Ukaona pakane pakanzi Poptain ari machannel chero ari 90 chingosubscribe ese, pane paine 1 yake ipapo. You understand? So this is it. Ngoma Poptain, he did very well and the video is good considering zvaanenge achitsanangura zvaanenge achiimba. It's not video yayo, handisi yakaitirwa kupi video. I think I'm gonna have to ask that as well, kuti yakaitirwa kupi. But what I can say is the video is just on point, and especially the song. And I love the zvaiimba zvacho. Ndichatozvitsvaga kuti paiti chichichi ina handizozviziva chakanaka chirungu chakada kupotsa vamwe vanchiti chijoma. I don't know kuti kune chinonzi chijoma, but whatever the case may be, ngoma anonzi Poptain, you did a very good job. And I can tell you guys kuti music industry yedu togona kutaura chiti we are safe, considering zvinhu zviri kuitwa navanhu vakaita sana Poptain, zvinhu zviri kuitwa nana Ngoma Japraiser, zvinhu zviri kuitwa nana mvana wangu, ndomuti mvana wangu because I think he's young. I already know beside me utanzi he's young, but his dance vanongonzi mvana ningi ausanambozviona here. Aiwa unotakanotinoita mana cha vanhu vezimdance vanonzi vanonzi vafana vezimdance. Wasirizi munesana kuti hafana vezimdance wafana asina muzamunhu anoti mukoma wezimdance. So ini ndokuti mupana ndunge andisvika, asi ndo hake achinzi sekuru ndunge vakatorera aiwa kwete sekuru ndunge anza ndunge youth good. Ndunge youth akatorera song inonzi akamba so yekuti na baby takazongorambana na baby takazongorambana. Haazaka music yayaka I don't know kana yo uchiti nini ndoziva static about music. Yes, that's fine, but ndotasa inini ndichinzwa nemunzwiro wandakaita nemunzwiro wandoita. Song inonzi Ndiri Munhu Wenyama yakaimbwa nemufesi mufesi anonzi Poptain Yardbwoy. Andisvika nesong inonzi na baby takazongorambana, nemasongs akaimbwa naJapraiser. Yes, of course I heard someone saying kuti hanzi akaimba song 1 album 1 chichichi. I don't know about that. And also ndakazonzwawo zvichinzi it was a fake account. Saka tinongoiso kuti it was a fake account. You understand? So guys, I thank you for watching this video and I'm gonna see you in the next video.